Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya iyaya ye2030 iri kunetsa. Ndiri kuzviziva kuti vanhu vakawanda makuti akakuvarairwa. Reason iri kuita kuti muvarairwe, it is because ZANU-PF nevanhu vayo iri kumbotesta mvura kuti yakamira sei isati yauya kunobvongodza mvura. Zvinhu zvese vakaita gore vakarova vachigadzirira zvakawanda pakazosvika pakunopasiswa maresolution aya vakanozonopasisa kwamutare. But the resolution yapedza kuningirina chakuda kuti chichidzoka kuti vachinobata constitution yenyika. Yet isusu senyika yacho hapana kana ane chekutaura kana ane chekuti bufu. Tozviziva kuti kujudiciary system kune vamwe vanhu veopposition nevanhu vakasiyana siyana vari kutaura kuti uku kusaidi uku hamuzombofe makatibuda zvekumhanya. Ndo nyaya imwe iri kuitika. But ZANU-PF iri kunyatsoziva kuti pamberi apa zvichanoiomera mbijana. And that is the reason maybe kuti Tagwirei ari kukampena nesimba here kana kuti kuita sei. But Tagwirei we all know kuti he is a plan B. So ndoda kubata nyaya dzacho dzese tingodzisanganisa kuti why Mnangagwa asiri kuda kana kuti asiri kunakirwa nekuti angoenda kungosiya chigaro chinyararire kusvika pakungonzi haachade zvebasa here. Why ari kusiya vanhu vakawanda vachingoita yavari kuita yese yeye yekuti uyu anobuda chiti toda kuextenda that constitution, but iye zvaanotaura Mnangagwa nezvaanoita zvakasiyana. Like what Mnangagwa says versus what ZANU-PF is doing, these are two different things. Vanosiyanisa zvinhu. Kwanenge achiti inini ndaraita handisi kuda kumboswera ndichinoita zvinhu zvese izvozvo, but isusu tiri kuzviziva kuti constitution yakutoamenda constitution netori rimwe bande. So ndo nyaya dzatoda kupinda. So make sure kuti wagara walaika tionesane kuti zviri kunofamba sei nyaya yacho, because panapa nyaya iripo ndeyekuti Mnangagwa himself has repeatedly stated he will respect the constitution term limit and leave office in 2028. But ZANU-PF resolution and loyalties continue to push for an extension, creating a disconnect between Mnangagwa's public statements and the internal party agenda. This contradiction reflects internal pressure and divisions within the party, not necessarily an unified plan from Mnangagwa. But chino ichi chiri kuzoita kuti chisvike pakunzi now chakunoswera chichinoningirikana chichiita controversy nyaya dzakasiyana siyana, because kune vamwe vanhu vari mumo muZANU-PF vari kuda kupindawo vari kuti ona hatingakusapoti tichikubatsira zvinhu zvese. At the end of the day tinowana chii? Ende futi nyika kaisi yemunhu wanika zvekuti ingabva yatorwa yoiswa muhomwe like vanhu vari kutaura kuti ko Mugabe takamubvisire chii. Nyaya yaMugabe yakanotwistwa yainga isinzi haisisiri cool. That was Operation Restore Legacy. Izvi zvandone dzavo dzevari kutovhura dzevari kubikisa dzekuti even kana Mugabe dai anga ari mupenyu angadai akangovhura maziso akadedzera kuti vakomanaka ende vakafa vakazorora. But to be very honest with you, tine nyaya dzakawanda dzinoita kuti Mnangagwa asaningirikane the constitution. Nyaya yekuamenda the constitution yakatooma manje, ndo pasiri kutomboda kuningirina, because it weakens the rule of law. Kutotanga tambovhurirana zvima constitution amendment zvakawanda zvoti tichamboamendwa next chero akazonza afa umwe achauya papa achanetsa tichangoti president umwe achapinda like ndo saka papa tozi 2026 kana makasati mamonzwa politics ndo pachanetsa, because imagine kuti ndomboti iye azvibudirira ita next president achauya ameno kuti pachaitwa sei, kuti achanga akabva nekupi munhu iyeye anenge achitoziva kuti ane dzake 50 years dzakamumirira kumberi vachipanana mazitime akareba kudaro, so which is not good. So the future leaders panenge vanenge kutwadza pakuda kuningirina manje. But now this situation, it deepens political divisions and factionalism, especially in ZANU-PF. It undermines Zimbabwe's global reputation on governance and democratic norms. Risk of civil unrest or protests as citizens resist perceived authorization. But on this one yenyaya kuningirikina yekuti vanhu vanoswera vachinopinda mustreet vachino is something chekuti vakatogara vatorova vanhu izvi vatosunga vanhu vakataya kuti even last demonstration yageza pasina atombopinda kuti ndakumacha kwacho vakagara vatobatwa vavharirwa up to now vamwe vari mukati. So zvino weekena inonzi yema checks and balance
yekuti tione kuti zvinhu izvi zviri kumboningirikina here vari kuzoshandisawo nemutemo, bcause mutemo wacho ukangwerekana wangokurirwa pakudaro tichaita sei? What exactly are we going to do? Tichaita sei? It discourages economic investment by amplifying uncertainty about political stability, and it neglects pressing national priorities, jobs, healthcare, poverty in favor of political survival narratives. Izvezvi so they are busy kuti vaone kuti inyaya yatingida kuti ionekwe, because ma-opportunities ari kuwana munhu anenge aenda ane regalia, scarf or whatever. Vanhu ndo varongoswera vakapinda vakazara mustate house isedha une scarf, regalia or whatever, but kune mamwe ma-neutral business people vekuti kuti vasvike kunopinda paipa izvo zvinhu zviri kuvaomera, but vachitodawo something yekuti vari kufanira kunge vachishandidzana nenyika negovernment. Unotanga wasvika hanzi unopinda neurongwa, unopinda unolinkiswa, arishana kulinkisa wacho anogara atokuchinja otokupfekedza regalia woita sese. Mayouth acho vari kuwana mabenefits nechinchi kuti even ukaenda nesomething chekuti okay tidai panototanga tonzi sezo ropo vanhu vemusangano imomo maki kana kuita sei, which is not good, because we can't afford to have that president wekuti anokuudzai kuti anofavor vanhu vari kubuda nepolitical party yeZANU-PF. It's not good, because kana waposa president you have to be neutral kuti utonzi uri baba chaizvo, because aunosiyana nemunhu wekuti, because this issue yakafana nebaba ane vana vakomana nevana vasikana, obva vanzi iwo saka vana vanoitira zvese vanoendesa kuchikoro vana vakomana chete, because ndo vachabenefita kuti dzinza rako ramba richienderera kumberi. This is the same situation uchineglect kuti vana vasikana aiwa vachazongonoroorwako vachaita sei. This is the same situation yekuti ava vari kuuya vari kapfeka maregalias tiri kudhila navo tichabatsira, we will help them, because ava mangwana vachaya vachitivhotera kuti iyi rambe iri mupower, but ava vanogona kuti chero vakabudirira mangwana vakuzofandawo vamwe ma-upcoming politicians. That is the situation iripo, and haibate vanhu zvakanaka, and it recreates the very authorization legacy Zimbabweans hoped to leave behind after Mugabe's era. Saka nyaya dzimwe dzatiri kuona dzitine tichiningirina panapa isusuka ndedzekuti Mnangagwa chimwe chinhu chaari kuhesitata kuti anoende Chiwenga ndechekuti Chiwenga is not a necessary guarantee to be chosen as a successor, and Mnangagwa may prefer someone more loyal or controllable. These guys vane problem yekuti achingobva kutonga ada kutotonga chero akanzi akumba anoda someone wekuti anoramba akabata ma-systems ese, like someone who was in the politics for more than 60 years. Anonga achitoda totoramba akabata zvinhu zvese achitotsaka pakazonzi president anenge akaona nta kumuudza kuti vano order nitouya yoita kunge zvezvo zvekunzi like kune dzimwe nyika kadzi kuti family yanhingi ndo inokontrola nyika. Muri kubata nyaya yacho, like ukaenda kuAmerica dziriko family dzinotokontrola nyika up to now, hatidedi kutaura mazita acho, but dziriko dzakatosvika dzikatochibata. So zvinhu zvekuti zvinongoitika kune nyika dzakangosiyana siyana, kutone vanhu vekuti vakatochibata kudhara vakatoningina, but ZANU-PF insists the vice president isn't automatically the successor. It must be decided by the party and voters. Functional friction, other powerful party blocks and military interests may not fully align with Chiwenga. Succession joking creates uncertainty, and Mnangagwa may prefer to avoid prematurely picking a successor who could overshadow him. Saka futi chimwe chinechi chitika kana watoya uri successor wacho chicha uchada kuita pato mutaka pavhetwa, because unogona kunge pfungwa dzimwe dziri open kana kuti kuzokwadza legacy yavanhu panyaya in terms of making money chaipo. Okay, mimi utaura kuti hamusi kuda zvigananda, mimi pamwe zvigananda ndo zvekufidha munhu, handisi kuti chi kana kuti chi, but tinoona zvigananda zvekutengera mota zvichimotivate masupporters emunhu anobva saka vanhu vese vabvanza vasungwa pamwe pane pakasainiwa madhiri, pamwe wacho anenge achira namabusiness asiri avo tonzi munhu andikosta kana mabusiness angu, saka fight yacho ndotanga munhu achitorimo mukati. So this 2030 issue ichiriko ichiri kuenderera kumberi, ende pachachemedzwa vanhu, kuchachema benzi zvekuti 2026 muchazoona kuti politics acho angatori ma1. Now that's why muri kuona imwe nyaya yekuti vakomana ava nemazita madouble kazembe ziyambe, those guys ndo vatori pama1 ndo vatino mamwe ma1 asingripo. If you still remember kazembe akatogara atotaura zvikanzi nyaya yekuti vanhu munoya muchidani ati we can't afford kuti tisiye vanhu vachituka the office of the president to this like this, aiwa tisati kambozona zvakadaro, haticharesekera zvakadaro. So iye akabvaona kuti vanhu vese vari kumukriticize, ndo pakabudikirawo chimwe chigroup chikuti munhu wese atangonzwa achida kungozvitaura uda kushaudha ningirikini. So that idea yakatobva kuma offices mahombe avo
It's not a coincidence. It's not something chekuti vakaningira vakatoti ane kana pana anokwanisa kugara mhanya organize chinhu chake. That's why muri kuona kuti those guys vari kutowana support out of everything that they're doing. Uyo achimhanya constitution ziyamba kadai so uyo achitaura kuti vese vachada kukriticize because nyaya ichasvika nguva yekuti ukasvika ubude uchitaura kuti munangagwa shosho ada kupinda 2030 tichifane nzara isusu tichidai so unotusungwa because unochinzi kumupomera kutaura zvinhu zvaasiri kuda kuningira ingaona ari kubuda achitaura on record achitaura kuti zvonini I'm not interested kuti ndinge chinhingi ndikapedza 2028 ndobva ndaenda padeni. So they want to do everything in 2026. 2026 is about is around the corner now. Takutopinda. So ndo pane nyanga dzese because they don't want avasuda kuzosvika ku congress uko vazonosvika vakunoita zvavo 2027 kutoti kuri 2026 dzichaita kunge 7 years idzodzo. Watch this space. Everybody say coolien, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say coolien, yeah. My updates are brilliant, yeah. TV kaikutolira subscribe kuti zvizokufambira ano pane zvimwe zvima information no worry chakupa full information ongokundeka notification bell tine maposti asi tori paseo saka tikutoti futi ndiyo chane uyai mu advertise masolar. Everybody say coolien, yeah.